ndini uyo ndiri kubva kutraining mwana wako Bigita. Ndikati kanimbodarika neparestaurant yemaSouth African ndimbotenga something. Saka ndichipinda murestaurant muno ndaona vamwe vapfana varungu so vanobva kuSouth Africa nemwana anobva kuZimbabwe. Saka what my way Temba tataura nyaya. Ndipo ndazongoti kanibabvunze moita nezvizvi zvikanzi aiwa tinoshanda kui kumayachi. Ndikati zvikanzi toshanda kumayachi takatouyawo manje. Tane nguva tiri kunoku vakauya manje ava vane nguva. Ndikati saka zviri sei upenyu? Ndikati live kunoku uchimbosvika unongoiziva Temba, it's not very easy. Saka morarama sei? Zvikanzi aiwa patosvika kunoku vana mai vedu nana baba vedu kuAfrica vanenge vachisenderawo mari pamwedzi for the first few months tichisenderwa mari nevabereki kubva kumba vachitisapota kuti chii zvedu zviite, but for now is for me why, but is for me haiko ndava settled ndavapo. Ndikasaka unosendera mari beki kumisa aiwa vabereki vangu vakanditi inda undogadzira life yako uri ikoko. Ndobva ndadzoka zvangu pakufunga ndikati saka zvinomboitigwei kwatiri vanhu vatima vasitorina chavanacho kuti kana mwana akange akwira ndege paangosvika ikoko kana ingava bhodhi vako vakwira ndege paangosvika ikoko vanofanira kunge vachidzosa mari vanhu vanofanira kupa mari chii entitlement here. Muisa kukomenti yenyu tonzwa kuti zvakamira sei. Ngobvunzawo because varungu chaiwo ka vane mari yakawanda vasingaiti kana akaita mari haasendi mari kuna mai vake ndo vanomusenzera mari. Ungava muchato wavarungu, muchato wavo hautobhadhagwi nemurume, haubhadhagwi nemurume, inobhadhagwa nevabereki vemukadzi. Aiwa ngatimbochinja mindset. Entitlement ngachipere guys. Ngachipere. Zvekuti chikaranga ende wati ngazvipere. Kungobvunzawo zvangu nekutaurawo chokwadi. And wozoti kana wabreaka these barriers vanhu vokuti wakadai aiwa chimwe chenguva igreediness inenge ingoripo. Chimborekedzai mwana aende ikoko overseas momusapota muchimusenzerawo mari kusvika asettle down. Woti munhu akwira ndege nemari yechikwereti paanosvika ikoko makutomuti aiwa sendaka grovos reuyu kana munhu vamwe vanotengesa dzimba kuti vatoenda overseas nemhuri dzavo for permanent reasons. Then makutova burden as they arrive. Andi vatengesa dzimba vape chance yekumbotenga imba ikoko. Then mozotiwo pano neapo aiwa mungatengera hedu teaspoon yecoffee syrup or something like that. Not kuti zvinhu zviri major muchipanana maburden makutozovengana nekuti kwanzi haana kundisenzera kwaibhero. Ndine mufana wangu mwana unonetsa every day nenyaya yebhero iyoyi. Unomboziva kuti lese kasecho chako kusenda kuenda kuAfrica secho kusenda secho kuenda kuAfrica inoita mari kwakuzoti kwanzi kwaibhero. It's very tough. Ini zvangu kutaura chokwadi ka I'm a vessel. I will speak up for unjust. And sometimes you want to love your family, you want to be with your family, but sometimes it's too much. Too much, and it's not very nice. It's not fair, but it's life. Anyway, guys, this is life with Temba G. We'll talk again tomorrow, maybe. So nezuro ndakaposta video my first professional fight. I want to tell you history of fight yoyo. Fight here ndaka dislocate a shoulder before fight, 1 week before fight, and then kuti ndipule out Rhinex because Maria rendi yaitodiwa kivhaida half yake. So fight yoyo ndakatora ndine injury ndikandobaiwa injection ronzi Voltaren so na manager wangu, coach wangu Anthony Geto. Ndabaiwa Voltaren iro happen yakaenda zvayo, but ndakando dislocate fight as I shoot for a takedown. Baba wangu gutimi ndakarohwa zvisingaiti, maziso iri rakaita kuti nki kuvhara, but mukurohwa umu ndakarohwa ndikabobonywa ndabobonywa, but mukubobonywa uku ndaifunga chinhu wani, ndaifunga mari yerendi pese paaikanda chibhakera chindirohwa ndaiti ndikarohwa mari yerendi ndinopuwa hafu ndozopa manager mari yakati kuita accountant uri mukati mekubobonywa. Saka ndakaramba ndishingirira ndikati haiwa nhasi chinoona ini. Ndakaramba ndakashingirira ndobva ndangozomupinda ndakawina. Then ndabva ipapo ndakangozomuka ndamuchipatara. Anoti kuti ndakarohwa ndikafa
ndakabayiwa injection iya rekuti pain iende away, but pain iyoyo injection iyoyo rinokuvatisa. Ndakavata kuti zii kunyarara, ndikandomuka muchipatara ndakatarisa ziso, ndakabata ziso, ndakatoka picture chaiposta mwemosi. But I just wanted to say this, sometimes you have to find what you fight for. That is very significant, you know. And sometimes let's say kana ukasimuka, sometimes not kutunoroza anga, unogona kutongofunga kuti aiwa ndabo, but unengose bo. Saka, this is a word of motivation. That's what I'm trying to give you guys. Motivation.